Good. Good. Divine, namukausumbira mbele. Handisi kupinda tu. Ngei wakashatirwe. Last week magaridze mururu. This week moridza zvimwe mururu. Handisi muroyi inini. Asi ndiri kubatikana kuti wakati iwo rendi iri kukuomera ndikadzikisa. Ndikati sisangu ari kubatsirwa. Ndikakudzikisira. Chakashata chii? Mota dzauri kupaka apa. Uri kupaka mota every day. Zona ndiziro kanga rikapaya. Zuro Mazda. Nhasi pane Nissan. Lexus. Tasara zvamunzira rimbo. Mainin. Mururu dzori kuzwa idzi has got nothing to do nemota dzori kwanza kapaka panapa. Wazvizwa? Ha? Last week tatine birthday rachihwa. This week tine birthday rauyu. Muchione mari yacho muchiratidza kuwedzere mari yandakati wedzere mari. Nasoro kwidza voice but zvamakuda kundiita makuda kundikanganisa. Usatombokwiza ako voice rako ba. Motika dzori kuona idzi. Wazwa? Kuinozi the legacy car rental. Ndoko tinotora motika idzi. Tikati uri ma special ndikireti achinoita ma movements etu andido kuita. Wazwa mahara. Kupa mahara udini. Ha? Tinobhadhara but they are very affordable mari dzinobhadhara uku. Anopa motika dzese anyambori mano anozimai kwaya motika dzikumhanya dzikuende ku airport dziya munopuwa wanyambori ndodeka kakapa kadoko unopuwa wanyambori ndodeka dzikubatana dzaba kukurukura mari boya muchato zvese zviriyo akuna chisiyo ba ndisiriyo namba dzawo urude namba yacho une speed muni mwana wamengo unofana kuti the legacy car rental unoreya anhu mahara zvisina basa rese iyo namba yaenda isomwe alright maita maikuru akomana maita. Hello? Humble morning to you. Makadini? Ndinozi maivai. Ndangoti ndiuye neadvice neinformation yakakosha. Pane munhu unonzi Melody Chihwa. Ndimai kurangu anonzi Mai Chihwa zita rawo. Amuri kurendesere mota. Mota iyoyo iri kutwe mushika ndakatoitarisa izvozvo zviri kutoloda. Zuro aitotamisa anhu. Anga akatotakure mawardrobe pamusoro pemota yanyu nemafiriji. Handiti ndiko ku legacy car rental. Nekunganga. Zuro akaenda nayo kunganga kwaseke uko. Saka just be careful ndangoti mutaura mungazoshaya ma clients. Kana akauya munoti hapana mota. Chero dzakanyawanda sei mota dzenyu musapa. Kana ukwidze price zvitori nani ku legacy car rental ikoko. Ndiri kukupa information ini. Kana mchindi kunyepatana na baba mnina. Halo. Atone demoni rekuti murume wacho unodhumirisa mota, basopi inodhumiriswa mota iyoyo. Alright, bye bye. Ulo.